Makaitirwa rombo rakanaka kupuwa mutumwa nezotso manzwa matestimoni ari kubuda pano tikakupai yedu munozotitorera zvatinazvo saka hatikuudzi tongogara nazvo iwe tsvaga zvako uzodzwewo ugobva pano wakaguta kwamuri munhu waMwari. Nasi ndoda kumboprofita. Vana venyu ava. Pane vamwe vasina mabasa. Ndizvo here? Mazviona kuti ndiri kuprofita. Pane vamwe vari kuvengwa ivo vasina chavatadzira. Ndizvo here? Pane mumwe ari kuvengwa nehama. Mwana wake wakaberekwa naye chaiye. Pane vamwe vanongopomerwa mhaka dzavasina kupara. Ndikaramba ndichiprofita zuva ringanyure. Asi ndiri kuti kwamuri munhu waMwari, chivabatsirai pamatambudziko nenhamo dzavo dzavainadzo semaitiro enyu emazuva ese, sezvamakandiitira ini nachairmeni Mukodza. Vaitireiwo izvozvo. Munozvidawo here? Motoya nekwandiri. Hapana anosvika kuna baba asina kuya nekwandiri. Ndagona kuparidza here? Cheche ino ine mabasa akawanda, maprograms akawanda. Ndinozviziva muri kunamatira nyaya yekuti madrugs apere munhu waMwari kuvana vadiki. Utano hwevano huite zvakanaka. Kupesana musociety kuite kushoma. Saka mafambiro enyaya akangofanana neababa Mnangagwa. Kureva kuti John the 5th of Africa neZANU-PF chinhu chimwe chete. Ndanzwa kufara zvikuru patasimuka tichitenda Mwari kuti akaita kuti zviite smooth. Mutungamiriri wedu achitora chigaro chikuru cheSADC. SADC woye! SADC woye! SADC woye! Vapo pachigaro baba vedu Dr. Mnangagwa. Tate Dr. Mnangagwa. Afrika yotini. Afrika yalela. Miono yavo yakakosha, miono yepamberi yepamusoro. Kimbono wako pili. Iri kuita kuti Zimbabwe ichinje. Zimbabwe itore chimwe chitano chepamusoro. Kubva munyaya dzehealth, nyaya dzekurima, mumigwagwa, mumaindastry, songe. Kumwe na kumwe. Ndo zvakuzoita SADC. Kisonesesira kana SADC. Kune hama dzedu dzabva kunze kwenyika dzakapoteredza muri pano. Artikulukile. Vatengonefa. Makazviwanira chairman wemhando yepamusoro. Chairman wa mahema kojimu.
Rwendo runo mchazvionera. Tabona na kuyone. Unit mu Africa. Kukopana mu Africa. Unit mu Zimbabwe. Kukopana mu Zimbabwe. Unit mu church yedu on the 5th of Africa. Ndizo zinoda baba Mnangagwa. Ndizo sesibateka ko baba Mnangagwa. Vanotiva kuna anosiwa kana nzvimbo inosiwa kana ari filo lerisala. Ukangozvitarisa unoona kuti ndoraramo ndokurarama kwatinofana kuita vanhu. Vanotiva nyika inovakwa nevene vayo. Zveshuwa inovakwa nevene vayo. Inonamatirwa nevene vayo. Yozotongwa kanevene vayo. Iyi filosofi yababa vedu Dr. E.D. Mnangagwa. Tate waluna Dr. E.D. Mnangagwa. Hama neshamwari. Masikalitsala. Mutumwa wa Mwari. Murumwa mudimu. Isu leku politics. Va politics. Tinoraramiswa neminamato yenyu. Tsiriswa kemirapiro ya Luna. Nyika ino yese inomiswa neminamato yenyu. Kemirapiro ya Luna. Ndinokutendai rambai tinamatira nyika yenyu. Namatirai kuti kusave nemachild marriages. Namatirai gender violence ngaipere. Namatirai peace munyika yedu yeZimbabwe. Pamusangano mukuru wakadai Mwari anenge akavhura nzeve dzake dzese. Zviisei muminamato yenyu izvozvo. Munamatire kubudirira kwenyika yeZimbabwe. Ndinamatireiwo ini nemhuri yangu. Namatiraiwo president wedu nemhuri yavo. Nemaminista ese muZimbabwe. Nemachairman edu emusangano weZANU-PF. Musazokanganwe kuzvinamatirawo. Ndinotenda. Ndine mufaro mukuru kuti pane mabasa akabatwa pano. Ndichikutendai Kanzera na Chairman Town Board imi muri pano na Chief Chirimanzu. Makapa sangano rino muchipa mwana wedu. Dr. Endbai Magururu nzvimbo ino. Zveshuwa vawedzerei kuziva kwandonovaita uku kutanga kwezvinhu zvikuru. Ndanga ndiri kuti ndakagara apa ndikati regai ndigovaudza munzeve asi regai ndizvitaure. Dr. Magururu komanda vedu wei munogona. Munozviziva kuti pasina mari hapana upenyu. Hapana kana mari futi. Mwari ngaakuitirei nyasha. Tatenda. Siyabonga. Sheshe. Zikomo kwambiri. Obrigado. Asante sana. Twalu. Hurune muripo. Miriri yetsoni. Zwara nhasi ndoda kukupai go back to sender. Ndoda kuti mudzokere kumamisha yenyu. Mane zita rangu Shoma pana Mane zita rangu ini Dr. Endbai Magururu Shoma Mnangagwa Mondoro huru yenyika Pamsoroi Munhu mutapa wechipiri munhu mutapa wamuka muAfrica musikundo mutapa muAfrica. Eu presidente Mnangagwa usikundo mutapa. Thank you. Vakatuwivira uchairman munyika yeZimbabwe. Baba vaMnangagwa zvose zvotangira muno. Thank you. Muito obrigado. Tibatane maoko patiri papo. Mukokwa wedu atumwa na baba Mnangagwa pamsoroi baba vashatu Mnangagwa pamsoroi 1 unit
Zita Joan the 5th of Africa ndo Stare Church International. Zita rangu inini ndonzi Dr. Endibai Makururu. Joan the 5th of Africa International Church church yakafomwa muno muZimbabwe 1985 ikatanga kuspreada munyika dzose 1997. Joan the 5th of Africa church yevanhu vatema yakafomwa navamakururu. Ini ndiri panapa ndakafoma chechiwe. Joan the 5th of Africa tava muSADC yese, Mozambique, South Africa, Botswana, Zambia, Malawi, Namibia, vese vakaungana. Joan the 5th of Africa church yasimuka zvakanyanya munyika yeZimbabwe, tichitarisira kuti isu sevana vakatanga machechi muZimbabwe munomu tichikurudzira kuti vana vemuZimbabwe vanamatire nyika yavo, nekuti nyika ino yeZimbabwe isu sevaridzi vemuno muZimbabwe uye sevana vakatanga machechi tofanira kunge tiri vana chokutanga tiine vision yechinangwa chemanamatiro atiri kuita muno, chinangwa chemanamatiro atiri kuita mumativi mana akasiyana siyana. One, isu semachechi enyika tofanira kubatana nehurumende iri kutonga munyika yeZimbabwe, nekuti isusu semachechi akatangira muZimbabwe tisu tinokwanisa kuspreada gospel inonzwisisika munyika yedu yeZimbabwe, inobata kumapati maviri, ZANU-PF, Joan the 5th of Africa or my indigenous church emuno muZimbabwe tinonzwisana mutauro wedu. Saka isu secheche Joan the 5th of Africa kusumuka kwedu munyika yeZimbabwe kurukurumidza and kurukuratidza kuti kune chimiro chakanaka, nokuti sofa mukatarisa kuti ndani almost 672 prophets vakabva mumaoko vakutevera church yeJoan the 5th of Africa. Church yeJoan the 5th of Africa yakura zvokuti izvo zvitakuma almost 1.8 to 2 million vanhu vari kutevera. Mukunamata kwatiri kuita to transform this church tiri kuyuza Facebook page, tiri kushandisa YouTube, Instagram, Twitter, tiri kushandisa zvinhu izvozvo paGoogle even kuti tsvaga munotiwana. Iri nyaya yekuti tiri kusumudzira vana vechidiki youth toenda kunobata kune vakarwa hondo yechimurenga, vana baba vedu vakakura vanzwisise, nokuti mukaona kuti izvozvizvi muZimbabwe taakurarama munyika yakuratidza kuti inyika nyowani yaane utungamiriri unoratidza kuti wakuvaka nyika zvine mhando yepamusoro. Saka Joan the 5th of Africa iri kukura zvakanyanya. Patiri nhasi taungana pamusangano unonzi musangano wegore. Musangano uyu tinoita every year August. This year takatadza kuungana nokuda kwokuti takati hatikwanise kusangana kwanga kune summit, saka zvasingagoni kuti tiungane musi wa1 nyika ichigadzirira mutambo mukuru wokugadzirwa kwakaita mukuru wenyika kuve chairman weSADC. Saka musangano watatarisana nawo watiri kuungana izvozvo chiungano chiripo unonzi musangano wegore. Musangano wegore Mwari pachake anenge achitaura nevanhu vake muJoan the 5th of Africa International Church. Mwari anenge achizodza achikomborera vanhu, number 1. Number 2, Mwari anenge achinamatira nyika uye achituma vazodziwa vakaita sesu kunamatira nyika yeZimbabwe, kuti nyika yeZimbabwe ive nekubatana, ive nedevelopment, ive nerunyararo. Maprojects ari kutaurwa mukati menyika isusu vemachechi tava papi nawo, murikuona iyowo nyika iri kuzvigonawo sei. Saka toti isusu chechi tichifamba nekuku, nyika ichifamba nekuku, tichivaka tichienda kumberi. Izvozvi pamvuma panapa pasenda yedu takuvaka church hombe yakakurisa Holyland yakuvakwa panapa. Pano pamvuma takuvaka chikoro chevana chinonzwisisika muno muZimbabwe, takuvaka clinic inonzwisisika muno muZimbabwe zvichivakwa nechechi
yeJohn the 5th of Africa. Ndopaipa munonzwa president vachiti nyika inonamatirwa nevene vayo. Kunamata kuri kutaurwa kuvanhu vanofanira kunzwisisa, kusi kungopfugama chete tichinamata. Tinofana kuproduce zvinhu zvinobatsira nyika yeZimbabwe at large. Tofana kuproduce zvinhu zvinoonekwa neutungamiriri hwenyika, nokuti chechi neutungamiriri hwenyika zvofana kufambidzana. And mukada kutarisa maprojects anoitwa nechechi nemaprojects anoitwa nenyika anofanirwa zvakare kufambidzana. Ipapapa tiri kuburusa chiprofiti chakati kurei chekuti vanhu vatema vanzwisise machechi avo, vanzwisise kuti machechi ema-indigenous church ndiwo machechi avanofanirwa kunamata, uye hurumende yedu ndo machechi ainofanirwa kusumudzira sezvakaitwa kuvachena. Izvozvizvi ndikatarisa kuti muno muZimbabwe tine mutungamiriri ane vision, Baba Mnangagwa. Vision yavo vakangouya nekuvaka nyika, vakagadzira roti, vakagadzira zvikuru, vakagadzira airport, vakagadzira mabhodha osari kugadzirwa. So isu semachechi emuno muZimbabwe nawo kunge tabatana nehurumende takufamba zvakanaka, runyararo ruchiiswa takuvaka nyika yedu. Izvezvizvi pamvuma you will be shocked kuti we are transforming to suit my global standard and values, kuti nyika yedu ive nyika yemhando yepamusoro, upenyu hunyatse kuoneka kuti vanhu vari kunamata Mwari, vanhu vakablesswa naMwari. John the 5th of Africa Church yakablesswa. Thank you, sir.